Mwedzi uno wakamufonera vachiti ndiri kukumbira umhandara hwako wakazoti kudii pane zera randaida kuti usvike ezvino zvirasvika. Saka ndakabva vafona kudaro mwana abva vanhu vari kugara navo ndobva vata nyaya yakaoma handisi kutenda kuti ndizvo. Saka vakazoti iwe chienda unotaura futi nababa wako zvakanaka tinzwisise neno handisi kuzvibhiliva. Saka mwana akazonditora futi foni ivo vanga vapo vabva vatonyepa kuti kutovanyepera kuti ndiri kuhuni unani ndiri ndega handina vanhu pandiri. Ndobva vataura kuti zvinoita here kuti upe baba wako umhandara wako. Kubva mwana akubvunza kuti zviite sei zvozoita sei. Zvikanzi ndiri kubhadhara uda kubhadharwa nei kuti ubvume zvandiri kutaura. Zvikanzi chii chakaitika. Zvikanzi nababa wake pana zvakaitika ndokwanisa kuzokuudza zvakaitika zvacho asi wandiri kuzoti uda kubhadharwa nei. Saka ndo nyaya yangu yandakaisa. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.